Ladies and gentlemen, welcome Muzuva ranhasi. Ndine munhu andakakuvimbisai kuti tichange tinaye Mukoma Peter, and of course nyaya tiri kutaura yedu inyaya inosuwisa zvikuru, inyaya inorwadza, asi ndiri kufara panguva dzino nekuda kwekuti makabuda mazviri. Rega ndingopa brief background pakatangira nyaya. Taitaura about MaZimbabweans, especially muno mumuzanzi muSouth Africa vari kudiaspora. Tine kamwe kaunhu kekuti number 1 hatibatsiriki. Ukabatsira munhu mangwana anofuma achikumukira. That's number 1, and I'm sure kuti vari kudzimba they can attest to that. Number 2, kune vacho vanobatsira, kune vakaora moyo nekuda kwekuti vaibatsira asi pane akazovakanganisira. And inini chandiri kufarira ndechekuti nhasi muzuva ranhasi tawana mukana wekuti tinyatso kumbodiscassa nyaya iyi nemi mustudio tisati tapakura nyaya chaiyo pane mongo. Imi munozoonawo sei? Do you agree kuti semaZimbabweans pane kamwe kari kuvengo zo kamwe katinako so? Ameno kauroi kachi? Unogeta semaZimbabweans ka. I think it's something in our DNA. Whether trikumba, trikuno, even we Europe, and those one manje. Those are tiri maZimbabweans. We cannot celebrate one another. Nemoyo wese. Wanano yachukubatsira iwewe kuti trufara some of them. Vari kutotsvaka kuti weakness yako iri papi. Pane zvauri kuita izvozvo kuti wakuisire pasi. And we're not saying all of them, but yes, the majority tozvatiri eZimbabweans andopaona manje. Saka ni it's something chekuti I don't even know kuti tochipedza sei. Ritori dambudziko. Anyway, before further ado, indoda kuti mumboni explainera nyaya yenyu Mukoma. Hamuna kunyatso kuipakura yese, but semanzwisisiro angu makasangana nemunhu muno muSouth Africa. Yes. Mugamuchira muupenyu hwenyu. Yes. Iyewo akaita sakutambirai muupenyu hwake. Yes. For more than 10 years. More than 10 years. Mamunaye munhu uyu iri shamwari yenyu. Big time. How did it happen? Okay. From 2011, I worked with this guy on Paneme company at Takasenza Tese. We become friends. Then from there, Takapinda Nenza Kawanda Tritese is friends. He had my back, I had his back. So no zano kufamba kwenguvaka. Then I decided that I cannot keep on doing this job. I just have to quit, then start something. Yes. On my side. Then he akamenga tombo zingo futi pabasa. Previously ameno maboro akangaita zvanga zvisina yazvo neni, because unoziva kuti vanhu vanogara vachingopora mbura kumabasa takazotsvaga. Zvadaro izvo ina ndamboita lost contact naye when contact each and every time because he was my friend. Maveshamwari andozona manje. Yes. So zvakatodaro izvo ndaitomubatsira aitoti kana akati zvakatomuomera inini I was there for him. Anokwanzisa. So kusvika azodzoka futi pabasa. Inini ndibva ndazosiyawo manje. Anditi ndakutanga zvangu manje on my own side. So I supported him. Also nditori panzi. Because mari yacho akanga achiwana ipo yanga isiri mukwanira according to him. We were friends. Yeah. And I never thought kuti one day tinopedzera tisachaonana kana kutaura tese. Unaona manje. So zvadaro ndindakamuencourage futi kuti chisiya basa shamwari. It's not paying for you. Wow. Uri kutambudzika iwewe kwauri. So rather leave or uite zvika izvi uende kudzidzisa something. Anditika pamwe unogona kuita sei? Unogona kuwana something out of it chiri nani. Yeah, chiri nani. Yeah. He was my friend. He had become a family to me.
andozona because unoona zvatakasangana nazvo tiri tese and zvataita tiri tese zvanga zvakawanda andoona manje so yeah. Okay, so makamuwana ari pabasa mukajoina basa mukajoina kambani iyoyo ndobva maita shamwari. But pamakasvika pakambani ipapo hapana here vanhu vakambokubvunzai vakamboda kumbokutsiurai kuti munhu uyu hapana here zvamakamboonzwa about his character? Variko vaitotaura but unoziva zvinoitika ndezvekuti kana utosangana nechinhu you cannot judge. Yeah, you can't. Andozona manje plus irregardless yekuti zvanga zvakamira sei kana chero mared lights dai ndaitoaona ka I choose to ignore tongomapinda andora kuti aignore zvangu because unoona kuti pakunge usangana nemunhu haangagone zvese. That's true. Anditi no one is a saint. Ndo matora ndakazviita and that's why I choose kutasa kuside pane zvinhu zvandaita mukatirega ndiregerere and ipapo back then zvaitaurwa nevanhu handatombozvisa musoro because unoziva kuti inini with this guy regardless yekuti vanhu vanga vachitaura bad about him but inini you had seen the good side of him. Yes. Then vatadhonza ndazomuunza manje ndakamutora manamuisa family manamusisa pabasa pangu anditi ndamusisa pakambani pangu ndakamuita right hand man wangu because I really wanted him to learn something so that akazenga siyawo in fact kwete kusiya my plan was kutoti inini ndinomubatsira kuestablish something of his own chakangofanana nechangu kwakanga achifanira kunge achienda kwanga kuri kudhuze nemhuri yake anditi ndikatomuoffer that offer ndikamuti tsvaka place then we go together toitanga takaita joint venture anditika so that unosumuka usvika ipapo ndokuratidza how we do things kuti upinde musystem uri ikoko then ndozokuita sei ndozokusiya ndisingazivi kuti iye had other plans. Tasvika ipapo apa pe mamwe maplans ake you were willing to help him establish himself. Yes. Kumubvisa munhamo. Yes. Then you took him mukamuita right hand man. Yes. So this person was more than a brother basically. He was more than a brother to me. So what other activities would you do together ekuti anoratidza kuti ashua uyu mfesi uyu anga ari mfesi wangu zvemashuwa? I understand kuti munhu unogona kuti mfesi but I know kuti there was some depth to the friendship. Kuti uone kuti we were friends. Everything is not personal to me. I'm involved. Wow. Anything that not this is a personal thing to me. I'm involved. Kumbata itoswera titese kana by weekend sometimes kana ndine zvandichita something big that I'm doing. Ndoto invite utouya pamba toita breakfast lunch supper titese. Andozinzisa anotoya kumba utobika ndiye titori unoziya kuti family yangu yanga isingatomborewi vaitoziva. They respected him because they knew kuti takanga tiri tight buddies. So including his family was part of everything that was happening? No, family yake havanamboziva because family yake was not around. Oh, okay. So kana vakazoziva zvo vakazoziva papaya vakubenefita from something that was never his. Anditika. Then they choose to ngoti isusu let's enjoy because mukana waita sei? Wativhurikira. That's typical Zimbabwean. Andozona manje kuti chiro ukatoona izvi zvitori wrong zviri kuitwa nemunhu but as long as zviri kubenefita iwe unokuti ano zviripo mataura point hombe kwanzi as long as zviri kukubenefita. Yes. You don't need to say anything. Yes. Which is wrong. Very wrong. Very wrong, especially kana iwe ukaona kuti uyu ari kusabotage a fellow Zimbabwean. No, not just a fellow Zimbabwean. If ukaita a fellow Zimbabwean tangosangana without hatisi kuzivana tinogona kupataura chiti unoziva kuti but given the friendship we had anditika yanga yadzika midzi kuzvinzwisa. I took him as the brother that I never had in my life because unoziva kuti this unoziva kuda munhu nemoyo wese which is my brother
kuti kana chinge ndisipo is the person anotoziva kuti inini chiche ndainge ndichizofanira kuita mangwana kana ndanga ndisipo anozvinzisa ndichiti kana let's say I'm going outside the country ndatoisa phone yangu ndotodivhida panamba yake so that anoreceive macalls angu uyazoona kuti ndandamusvitsa papi in my life. You had totally exposed yourself to him. But unoziva kuti along the line ndakaona zvakawanda angu anditika kuti iye kana ine information yainayo he was not happy kana willing to share anything with me. But ndika ndine information ndaipa yes because unoziva kuti ndaida kuti agozobenefit mangwana even if tisachasenza tese. Yes. So what was the point imimi yamakatanga kuona kuti no man, something is not right pa friendship yedu pa ukama hwedu pane chinhu chiri wrong? Makatanga kuzoona papi? Did it happen? Was it an event yakangoitika one day or kuti ndikozoona kuti nini the guy was bad news to me ka one because ndakaita almost over a year anditika ndine ma problems mukambani mangu anditika ndichitoshare naye yeti ndiye akatenga achitori the problem yacho uruzunzwa. So zvaitika ndezvekuti ndaiti ndikange ndaona problem ndikaitaura ndonodiscussa naye ndobva ndamuudza the next step yandinoda kutora. So unoziva zvazvakutoreva is ahead of me because akutoziva zvazvakuita andozoona manje. So he was a good pretender uruzunzwa ndotaura pandakazovabata inini kuti this is what is happening ndatospenda weekend tiri tese kumba kwangu inini uzvinzisa tiri happy tese andozvinzwisisa pana nditori happy naye akanga ari busy kundibira. That's sad. Andoona nekuda kwekuti akanga akutoziva even imagine the security yepamba pangu akanga akatoiheka anditika achitonyasoziva kuma movements angu pandabuda pamba aitoziva ndabuda pamba otoziva kana kuti akasaziva kuti chandabudira pamba pandabuda padeni ndaenda papi anditika aitondifonera kuti ndeipi waendepi ko ndasasvika kubasa here andikuziva kuti I was so honest naye kana I know maybe ndiri kusvika pakati first then ndobva ndazoita sei ndobva ndasvika pagraft. So aida kuwanyasowana chi time yekuita sei yekuba anditi right. So vandazozvibata anditika unoziva paunobata chinhu unenge usina nyatsori na information but unoziva pandakamubata iye kuti anga ari kusaiti kwangu unoziva zvaakaita haana kuuya kusaiti kwangu akabva auya kwandiri akazondibvunza sakana how do you want us to pay you back. That's when I realized kuti no man I've been played for a long time with this guy and he was so comfortable. Yes and haana kumboratidza kuti ane nyadzi. Unoziva kuti kuna vanhu vasina nyadzi vanhu vasina nyadzi at all omanzisa ruvengo rune maZimbabweans kana vachinge vafunga uda kukutorera something that is yours andozvinzisa ka chiro regardless relationship yenyu yakamira sei anenge asina kana nyadzi anotozviita zviya zviyaka zvinenge zvekuda kutokusvotesa andozvinzisa. After ndamubata he started going also after my clients because akanga achiziva kuti ndoma clients so nekuda kwekuti ainda tese kweyako yaka akanga akwenda achitaura vanenge vachitrust akangoti no. Yes. So pazvakaitika zvese izvi ndakanyarara ndakanotaura anything. So ndobva ndakabva ndazoziva kuti I was arming him each and every time because pakaitika you update him. Yes, ndoimuupdata but now man the tables were turned. Ndakasachamutaurira what's going on and what's coming andozona manje. So they were no longer sure kuti what is it that I'm planning. What's your next move basically andoona manje ndanyarara. So they started going after my clients. So havana kuziva kuti nini first move yangu yandakaita I just go to my clients and I told them this is what was happening. Wow. Andoona manje. Yes. So
Those are the Zimbabweans. So in hangu, I was so disappointed and I was so hurt to the extent that remember, pane story, is he the same guy wamaitaura kuti you once helped him kuenda kuchipatara, something like that? Yes. How did it happen? Takatospenda day 3 tese. Anditika atobikirwa na madam wangu. It's a family. It was a family. Atobikirwa tese papa we had supper ndatomperekedza. Anditi. Ndatomperekedza, but he was not feeling okay. Yes. That I knew, but he was not feeling okay. So around my 11, vanfonera akantaura kuti andisonzwa zvakanaka. So unoziva kuti musi uyu it happens kuti ndaisombononoka but ipapa angotaura izvozvoka ndakabva ndangoti yes, you had to quickly rush there. Yes. Akatozodropa foni ka ndatobhizi kutogadzira kuenda kuti kundinomuona. Ndakatomuwana ine atodona pasi. Asachafema. Anditi ndakarwa nehana, was alone. Kumutakura ka ndakatora zinenge 2.5 hours kundikwanisa kupinza mumota andopanzvisa because he was my friend. Ndakatambudzika that night. Uzinzisa. Pandakakwanisa kuzomupinza mumotokari ndakadrive ndichimhanya kuchipatara. Ndaimhanya zvisingaite because ndaida kusave his life. Ndasvika ikoko pachipatara vakasonditarisa ndivakumbira kuti vamundibatsire kuti tikwanisa kufesa, haasi kufema. Anditi kufema kuri kumunetsa zvokuti dai ndakanonoka ipapo tingadai taitaura zvimwe, but fortunately I was quick to attend him. Mva ndazokwanisa kumuburutsa mumotokari anditika ndichimisa pastretcher bed kuhospital. Ndabva naye paya ndabva ndazoita semva ndapusha doctor kuti vaite sei vamuatende. Anditi imagine kuti ndakarara ndakagara pachipatara inini ndakamirira. Ndabva ndaenda inini asingambozive ari busy kuatenda kwako. Ndabva ndaenda vanondibhadharira bill uko. Ndabva ndagadzisa mapepa ake ese ndirini. Not because I wanted to be anything. That's ndo zvaunofanira kuita kana uchinge uine munhu waunonzwanana naye. Yes. Friend yako unofanira kumuitira akawirwa nedambudziko. You don't stab them at the back. Anditika. Yes, you don't. So I understand kuti he was a close friend, but did you hapana mumwe munhu here akambokuudzai kuti there's something like this, like somebody who was on your side from your company? I know you had many employees. No, hakuna munhu akambokuudzai, akambokupai tip offs or anything? No, aripo, but akandiudza achiti it's a dream raakarota. Anditi akatondiudza nemazvo chaizvo akatorota ndichimuudza about this guy is stealing. But unoziva kuti chi, because ndandisina proof I chose to ignore. But dai ndakazviteerera ipapo ka maybe I was going to save myself in time. But unoziva kuti chi, this guy haana kuda kundibira chete. He wanted to get rid of me. No, you lie. In every way possible. And ozinzisa. Azvakawanda zvinhu zvoti I cannot say it. I understand. So he's still in the same field. To be honest, andina kana kuda kuzombonzwa nezvake. But I know kuti since anga ane ruzivo rwezvandanga ndichiita anditika he might be in the might be field. Yes, it might still be in the yes. But because I blocked his number, I don't want to hear from him to do with him. So yeah. Okay, this is a saddening, very, very sad story. I don't know, but isusu semaZimbabweans, do you think we are ever going to be able to heal? No. Yes, Zimbabweans we can't. Because unoziva kuti isusu semaZimbabweans unoziva kuti pane maopportunities ekuti ukapiwa nemwoyo wako as a Zimbabwean anditika you should do, unofanira kuatambira appreciate anditika. But unoziva kuti chi
isusu tinotoda kutonzi isusu ukaona mukana pawatorwa iwewe uchitorwa seshamwari kana sehama unoda kutowisira munhu yapasi so that iwe ndounosara uri on top handiti dai ezvezvikuratasa munomu semaZimbabweans atanga nakubatana why because munhu ari pake anenge aida kunzi uyu ndibosi bosi ningi yeah that's true but unozoita zvino kwazviri kutendesa hakuna do you know kuti ukatarisa muno muSouth Africa handitika isusu semaZimbabweans tisi tikurana most of the small to medium enterprises are run by Zimbabweans but tikuzirana isusu tiri macompetitors tukombita pachezvedu competition baba you're not the first person to say this I thought kuti it's a myth kuti ndo level ratiri semaZimba no but if you are saying that yet we are still failing to unite then it might be something that has to do with our upbringing or maybe our DNA, don't you think? Yeah, no, our upbringing ndo inokonzeresa zvozvo because unoziva kuti isusuka tichitongokura isusuka I think takatongodzidziswa kuti unzi umpimbidoka ndo everything kuti iwewe ngoma inorira ichiti pangu chete ndini inini ona so zvakatikanganisa izvozvo kuti tione kuti there is power in unity. Do you think you ever recover from this? No, never. Zimbabweans never. Because unoziva sekuya kwatakaita kunoka tingede takadzidza zvakawanda. That's true. Andozvinzisa. But the way yatiri kutoita nayo check on our social medias. Angonoita successful pa social media chaiye tikumurwisa to the last. Tikumurwisa atitombodi kuti angonzi abudirira social media. Why? So vanhu vanotanga kutsvaga nyaya ndo zvinokuratidza kuti we are Zimbabweans hati celebrate isusu kuti muwede abudirira azviite which is actually very sad. Unfortunately for today we are out of time, so tinokurudzira kuti kana paine vane nyayawo dzavo vanenge vachida kuti tidzinzwewo tinodzinzwa. Mubvunzo wangu kupedzisira kuna Mkoma Peter muzuva ranhasi. Mkoma Peter, imimi panyaya yese yamandiudza iyi ndainzwisisa, but you have got your other side. You are a philanthropist. Yes, and on top of that you are an established man who is still creating networks with nemuZimbabweans wow after makanganisirwa nemuZimba. So mukubatsira vanhu kwamunoita imomo, where is the balance now? Because you help a lot of people, create grocery hampers for people, you help a lot of people in different ways, even mentorship. So where do you put the line now when it comes to MaZimba, since makakanganizirwa nemunhu anga ari padhuze nemi kudaro? Ona ini chandakaziva ende chandakadzidza pa this whole story ndaiso vari kure uko vasingandizive inini tofanira kuvabatsira because he fought nothing against me and you never handipandukire handizive andozvinzwa ndikamubatsira nemoyo wangu wese kana tingazopandukawo ndezvake but unoona chandakadzidza ndechekuti ari padhuze neni akanawo nemunhu ari padhuze neni whether weukama kana hushamwari siyana naye each man for himself handitika tarisa vari kure handitika vanhu ivavo they will appreciate you better than vari chishona chinoti chikomo chiremera chevari kure vari pedo vanotamba nacho muZimbabwean anodaiso. That's my last word. muZimbabwean akaziva kuti iwewe bhekari ndo riri kupa chingwa mangwana unoona bhekari iroro rakapiswa pasina because haasi kupisira kuti chichi haasi kuda kuti iwewe upiwe chingwa futi kana kuti wati wewe vakachikupa yari kafe futi because anozvada unogona kuti kafe akatanga kupa futi chingwa so they will make sure kuti whatever they are doing they will destroy it to the roots. Andopanzisa that's Zimbabweans for us, I'm telling you. But handisi kuti tese but the majority kunotoona mwana vandobatsira zvakanaka vasina kana problem yekuti ukatomubatsira we they will appreciate andozvinzisa and haambofaka kumukira and anotogona kutokulinga wakatoenda kune mumwe handitika otokupa network yakanaka
but vazhinji vacho varikuda kutotitorera manetwork ukamboratidza line dzako vanoda kutori shoti chava changu ichi anovaona manje. Thank you so much Mukoma Peter. I understand we still have a lot to talk about. A lot zvakawandisa hadziperi. So remember to follow, like and subscribe, and keep on sending in those messages, and you are welcome to also come and tell us your stories patafura yenoi patakagara ini naMukoma Peter. Tinokutambirai zvikuru pano pa Voice Amplified Network. Thank you so much.